mafans angu kazhinji anondisimbisa vaya ndo anondipa power. Then ndine matargets wangu ane ndinawo. Like patime yatakapinda karanya zvitarisa pave ndo time yakanyanya kusuka soja of colors kelatina kina. Saka ndikunyepa panguva iyoyo zvinhu zvangu inini zvandaita ndaizviita sort of decent competition navo vanhu ivavo kuitira kuti inini pazvinhu zvangu nyange vakazondidya zvangu but zvinhu zvangu zvinenge zviri pari nani ingoti aiva vatozviziva ndatongozvitaura izvonizvi but maworks angu nemashandiro angu anga aine pressure muchana because ndainyanya kutarisa ivo vari fondo vanhu vainga vari palimelight vaizikanwa nevanhu. Pane vamwe vakatombotorai kuda kundivharira vamwe vatorai kudii but nenyaya yekwana ndakatarisa inini hazvinokusenza vaingotumwa kuti chingopfuura kusvika kuenda. Saka handizivi maybe ndo zvakaita kuti ndiite senge ndiri hardworking again zvakanyanya because vanhu vandai target yangu yanga iri kumberi. I remember 2011 somewhere there pakatanga kunzi pako kune zhano inonzi Zimdancell. Madezi yayo kwaipengwa nesungura kwakusina chinhu chinonzi Zimdancell. 2011 tichiri kuchikoro zvinzi hakuna kwazviri kuenda izvi. What do you think your role yeZimdancell is in society? Inobatsira chii kana chitaurisa Zimdancell? Because I remember I think it's fun and it's at levels. Aitaura kuti wayambari muno kusati kwane Zimdancell waisaba famba kusvikapo usina kupfutirwa zvinhu. But izvezvi mageto youths ane kokuswera ane zvekuita. What do you think the role of Zimdancell is in society? Yeah, Zimdancell iri kushanda kwakawanda. Music inosenza zvakawanda. Unokwanisa kufambisa mashoko through kuimba. Unokwanisa kuadvertise something through kuimba. And kana wamuindustry yacho ratobasa rako raunenge uchiita wakutotarisa kuti ndiwano choviri kana wasenza ipapo. But no, pane zvakawanda zvinogona kuvhiringidza Zimdancell. Zimdancell manje izvino chayakakoshera chekuti iri kuteerwa kwese worldwide. Vanhu vari kuinana Indonesia chaiko vakutosenda mufura mangu America vari kuda mangu. Saka so far hatikwanise hapana munhu anokwanisa kuitisa kana kuidzikisira because ndo yacho iri kutorera zvimanje manje. But I think isusu sema-artist maproducer nevamwe vari muZimdancell tofanira kusenza pamwe chete tokwanisa kuita zvinhu zvinenge zvine quality kana kuti zvinhu zvinoenda kumberi. Ndinoedza kutaura kuti maproducer awanda maartist awanda but vamwe vari kuimba zvisina basa. Vamwe vanoimba zvisingatomboteerereka zvokuti pane vamwe vanhu vasingadi zvinhu zvokuti anokwanisa kubva atongosiya kuteerera Zimdancell nekuda kwekuti anzwa mumwe munhu achiimba zvinhu zvisinganakidzi kana kuti zvisingateerereke mumba. Saka Zimdancell iri kunakidza, iri kufaya, iri kukura. But pane zvimwe zvinhu zviri kuitika muZimdancell zvinogona kuita kuti ibohwe futi kana kuti inonoke pakukura kwayo. Saka toda kuti tariswe zvakanyanya itomboanalyze paimboona kunzi zviri kufanira kufamba sei. So ndotaura nemaartist akawanda and kazhinji kacho pane mentality yekuti kana uchiri kutanga uri mudheni mako ukati ndauda kuita zvemustudio vabereki vako vanokutarisa kumbonopenga. Kuna vamwe vanozosvika kuextend yekuti vanogona kudisona kuti chibva panapa. But kana mari yakutanga kupinda manje vakudzoka manje. Have you experienced that yourself? Vanhu kuti uchitanga so uchimutumira message so hakupindure. But izvezvi akukanda makomi bheki ari kufonera ari kukusona so. Do you face that? Yes, still. And ukada kutarisa ndo chimwe chinhu chinotiwadza zisingaite inini zvangu pache zvangu. Uchinhu chinotiwadza zisingaite underrated. But kungoti inini chakazondipa kushinga manje nyaya yekuti ndandiri Hwindi munongoziva maHwindi ngutaura kuti ndiri Hwindi pavanhu unotongonzi bva pano. Saka zvinhu zvatisatineka kujaira nechinechi vamwe vaitokanda matombo vamwe vachitoita zvakawanda but nenyaya yekuti takakurirawo muchiHwindi tinoshingirira zvakanyanya tirasembere kune kufiwa. Vachidzikisira kudaro vanenge varipo vamwe vaitodzikisira even maproducers andikutaura kuti hapana chaunoimba sha zvitona ndishande nevanhu vanozikanwa vanogona kuzondibatsirawo mangwana kana mumusi. Saka nyaya yangu mberi pakudzikisirwa ndopakanyanya kuza. So can you say Rapura? Can you say you have support or do you still face some challenges? Trotaura in your house. Okay. Vaningna wako, koma wako. How did they respond to your music? What was one I say? Kana tauri kuti koma kupenga. Chichiwanisa vamwe. Ndopana mutanya yekudzikisana pabezvino. Vamwe vacho zvichikuwanisa because
music wakatozoona takudo pamafacebook dai takudo pamaTV nemaradio munoona kuti watompa song nyuwa nobva kustudio tomutirira song aiteri but kana anzwairira kustation manje topaunozongwa kuti ndanzwa song yangu ndiboka song yangu saka zviri kwese kushamwari even family kuna unodzikisira uchitotaura ndoenda kustudio mwana tokutaura unopenga ini nechina nekuti vanhu vanongofunga zvakasiyana siyana saka ndotoona imwe chino ndakamboriisa rinonzi maive muri kupi paya paya ndichikudai nguva yese ndichitambura nyamba muri kunhai nhasi makuti bwai nekuti maona taitaura kuti ndai iyo yaitobata munhu wese kubva kufamily kusvika kumafans nemafriends because hazvinakidze even kana ndingape example kana imusikana iwe uchida musikana wako iwe achikuona uchifamba netsoka uchipera kumberi day ukamumisa asingadei but then paunozonga kuti watengawo mota kana kuti watopiwa mota nemumwe kana kuti zvinongobowa izvo zvakadaro but noita kuti kumba kana kuti kubasa kana murodi kana kupi hazvitarisira tifanira kutarisira